Fara baba murize. NaizaBoom iri kungotaurwa kwese kwese. Ini zvandakudetsera ndiri mufananidzo wandakaona makangopinda mune zvemadrama makazvitora sei makapinda mukabuda makapinda mumusic industry so ndoda kunyatsobatanidza kuti NaizaBoom seindustry yakatikurire sekambani yakatikurire yakazivikanwa kwakasiyana siyana but apa ndinoona kuti yakuparadzana seimini muzvitora sei problem endakaona yakaitika ndeyekuti maybe kuma NaizaBoom vanga vakuda kuwanza maactors vakuita senge vari kusideline vanhu vakatanga nemovement ndo problem endakaona inenge yakaitika ipapapo because ndokunzwa mataura nekwanda mwevanhu but kumashutarisa the history zvokuratidza kuti vanhu ava vaitambira mari yanga yakawanda zvokusvika kuma $300 but apa ndakunzwa vakutaura zvokuti $30 $50 so maaccounts avo anenge akufamba sei indoona senge vanga vakuda kuwanza vanhu vanga kuwanza vanhu but zvinhu zvinofanira kunyanyobhadhara vakatanga nemovement because kune vamwe vanhu vanozongoda kuzongouya kana vaona chinhu chaita se chaputika but ava vakatanga vanhu ndo vanhu vanofanira kunyanyobhenefita kubva pamovement. Because ndikuona ndamboteerera zvangu pakasiyana siyana ndanzwa mukomasoro vachiti vanhu vari kunyemera NaizaBoom but ndikabatanidza futi ndikuona kuti vari kuita zvekuimba futi but vari muNaizaBoom saka pakuimba papa zvinenge zvichinyatsonolinka nepapi madrama nemusic zvinhu zvinogona kulinka because yese art but in terms of madrama indikuona ngemukomasolo vari kupesana nevamwe vese. Why? Because waivo vasara vega vari one vari kusapota NaizaBoom but vacho vakatanga kuti tizive chinhu chinonzi NaizaBoom vari kucomplaina asi so vakatozoya after vacho ava vakatanga saka indoona munhu one ndiane problem kwete kuti vakawanda. vakomana vakazongotengerwa mota kumashuro ine ndikabata ndikuona kuti mukomasolo ndopa vakazonoimba handina bhajechi yaizvozvo saka ndikuona kuti pandikakusawirirana vakatanga nevakazopira saka vaedza taura mukomana NaizaBoom havana bhajeti exactly ndopandinge ndikubata ndikuona yakamira saka uri kumusic industry mukuzvigona sei? Music industry iri hard but kana chiri chinhu chiri mauri zvinobuda chete. Vanhu vazhinji vanofungira kuti music iri easy. Music haisi easy asi kana chiri chinhu chiri mauri you keep on working pamwe pacho unogona kutoposta song yako yotadza kuita maviews aunga wakatarisira but kana music iri mauri hazvikumise kuramba uchigadzira naibata hatisuda kurebesa edu nyaya but kana muchiratidza kuti mukutenda mazviri zvinotibatsira zvinotikurudzirawo isusu so zita rekuimbisa ndi Firetronics right? Inonzi Firetronics. Alright, ipe zvinhu zvisiri kuvateereri. Okay, my name is Firetronics. I'm a dancehall artist. Ndowanika kukwadzana ndokwatakakurira uye ndokwatichiri so ndoda kungokurudzira maartist ese edancehall whether vehip hop asi vari vechidiki kuti music inoda patience haungotange nengonzo wakurira you come from far indakatanga kuimba kudhara but vamwe havasati vakutondiziva asi kune vamwe vakundiziva
so you go stage by stage. Ukazoona muimbi akunzi ane ndiri anenge abva kure. So ndoda kukurudzira vaimbi vechidiki kuti music it's a journey. Plus music it needs passion. Pane vamwe vakangopinda music industry just because they want to be famous. Music inokwanisa to be famous, but that's not the purpose of music. The purpose of music is to give the message to people. Ndo nyaya ndingori nayo. Alright, tinotenda zvatapiwa zvizere namukoma Fairtronics. Ine ndinoitwa Trizi, ndinobva kuVentures Photographs. Uko kwatinoita podcasts. Then tinoita futi videography and also we do photography. So for more, follow us on our Facebook page, Ventures Photographs, on YouTube, Ventures Media, and also on Insta, Ventures Photograph ZW. Thank you.